ZANU-PF Second Secretary and Vice President Constantino Chiwenga is under siege by President Emmerson Mnangagwa's allies who have renewed their fight against him. Sana pena mashoko atona kuti aiwa mapanga orodziwa for VP Chiwenga. Tiona kuti panguva inoi aiwa tona VP vanonyarara vakati kwati aiwa vaita senge vasiku nekuda kuma attacks avari kureceiva. Sana pena mashoko anobudanyarwa panapa developments anobuda mzora naso ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipira munhu wamubudanyarwa kwa mchinzi Mnangagwa allies in the party's structure in Harare, Masvingo, and Mashonaland East provinces have reiterated calls for Mnangagwa to lead the country until 2030, urging the ruling party's first secretary to remain in office. Addressing ZANU-PF inter-district meetings in Zone 3 Kwadzana and Zone 4 at the Harare Provincial Office yesterday, the party's Secretary for Education, Research, Ideology, Charles Chiwenga, said members should be guided by the Constitution and be wary of infiltrators who are bent on creating divisions. He outlined the resolutions which were presented and adopted at the annual National People's Conference. Chiwenga said one of the major resolutions is that the term of office of President Mnangagwa be extended from 2028 to 2030. All provinces, he said, adopted that resolution. Thomas Shokwanubuda argued against the Vice President wenyika yeZimbabwe anozikamwa kuti aiwa according to the constitution mutungamiri wenyika anofanira kunge achiseva the last term yake yaakufanira kuenda achinozorora. But akuna kuti vakomana vangobuda vakatochinja zvinhu vachiti aiwa zvakadiscussiwa aiwa kuconference but ari manyepo vachitova vatoti mamwe maprovinces ese akazvibvuma zvatikona kuti VP vasara vari sidelined. VP aiwa pakusara vakangoisiwa PANE. Muditsa mafunguro enyu muri kudima pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu muditsa mafunguro enyu. Musama subscribe or like channel, turn on the bell icon.